kana usina dhora tinotaurirana usinzi ndisina mudzimai tinotaurirana kana tataurirana ndokupawo mazai unosowo chigara uchidini uchitora mazai panapa kana uri zvobva sei zvikanzi wakabva nditi yakunoku wandidaidza wandidaidza zvikanzi uri muzukuru wangu hapana chinoshisa setinodini zvinogadzirisa ini nana mudzimai mazai ari panapa ndinokupa mazai kana kuwadai makrediti asaona ndokupa asi mundipawo bonde uye bva sekuru zvanzi aiwa hawo sekuru ndo zvacho hazvina problem hanzi vatasangana kutaura kuti mudzimai akutaura inini vanzi vatasangana zvadaro maita sei zvanzi vakati kana seuda mazai unonge uchitora tinongobatsirana ndokubatsirana kwacho ndokuti usina mari kana usina tinongobatsirana ndokubatsirana kwacho kare zvazvadira sei zvikanzi ndakazoenda futi zvanzi nhasi hapana mazai zvepasina mazai asi hatirege kuita zvetinosoita basi mangwana unoziva uchitora mazai mangwana ndopakazotuma mwana we ndopakazobatwa mwana we mwana bva uya bvataurira mai kuti mai ndaenda kwasekuru asi zvandita sekuru ndipinda mubedroom wavo asi zvawapinda mubedroom wadai mai ndokutaura mwana kanzi iwe nyarara because mbuya vakazvinzwa kuti ndo unorohwa zvisingaiti mwana ndobva anyarara haana kutaura mai ndovamba kutsikidza mwana kuti usataure paunodini unorohwa zvadaro iwo chakazodzokera wega mwana anga aine mazai manditumaya asi zvandiita sekuru akati chitonyarara kwautambira mazai kwakwadini avo bvazoenda futi wega mazai kuyakuya wasvika zvanzi mazai ari pano vaita zvawakadini zvawakaita andaita zvidaizo zvawakaita akavataurira wamutasawo kuti muruziva ndane pamuviri kufunga unga wajamba mwedzi wakutaurira avo vakati aiwa hazvina basa zvepamuviri tondiwari hazvina problem kwabva vaita bonde ravo wapedza kuita bonde ravo ndokutsanangurira kwendakaitiwa nemudzimai wangu achitsaura ega ndagumire papo mwana iyo mapi mwana iri kumacourt county makazoripota here uko kuti akarepwa county haisati yarepwa yakaripotwa takarepwa yakatoripota ndo yakatotanga yacho kuti izobude yakatotanga yemwana yaimwana ichiri pending nyaya iyoyo kumeja sikoto wakataura chiri neheni saka wari paprocess yekuti wachibva muno wanofanira kuti waende una drops anoongorore kuti shuwa here havakwanisi kurara nemukadzi tokuda munhu makupinda mumapurisa udiya kuti waende una dokta wagonere kurara nemukadzi sombo wakabva koti koti akapa mainstruction yekuti waende wadokta saka utodiwa nhasi right zviri kutaurwa tisati tadzoka kune mukadzi wako wataanzani kuna rozini pamusoro unoziva uri kuno mudare ukatobvuma nyaya yako unoona kuti zvinokurerukira uye dare rinode rinonzwa kuti haiwa nekuti uchada kuti tizofambe nenyaya zvichizokuremera pamusoro yemambo makuru pamusoro tisati tatanga wadare ndandichikumbira mapurisa nyuka namai imboenda nawo ndikumbira mapurisa mairi ndikuende nawo kuti vandoona kuti ndine chinhu here semanzwa zvichitaurwa hanzi pakavhurwa pachinzi iyi achinoshanda here ichinoshanda here tangamira ndichida kuti tisati tasvika yapo papo kuti wakashandisirwa wacho varipo ndinotenda mama pane zvese zvataurwa ndinopokana nekuti iwe hauna mboro chokwadi ndo zvaari kutaura chokwadi kuti handina mboro chokwadi saka vanhu vari kundinyepera amai wake uyu nditete wangu hatimhoresana hatiunani kubva 1980 hatimhoresana hatiunani mai wake uyu nehanzvadzi yavo wakapondesa baba wangu hatina kana mhoro kana chii hatitsikidzani mai wemudzimai wachitakatira hatimhoresani hationani kubva 1980 ruwengo rwagara rwuripo kubva 1980 kusvika namanje wakavharisa imba yedu muno mutaundi wakatora pfuma yababa wadu yese
uye achinditi musarare makakiya dho tinoshata kuzopinda napo madzvinyirwa mumba mafa. Handina chandinotaura nevanhu vekwamutsiki nevekwamabushi. Tiripo tomboti isusu mazai ainzi ndinoita zvehuku dzezviboi, ndinokama mombe, ndaivatengesera, handina bvira ndakambova mahara. Musingawirirani kwete, uyu aitonzvenga, haatobvumirwi kuuya kumba kwangu, aitonzvenga namai wake nehama dzake, haatobvumirwi, aitonzvenga. Iyo zoya handiti kurutoti hamuonani namai wake, kuti kana chefu munoisirana namai wake hatitoonani. Ozoya munotenga here kwaanoziva kuti chefu ndinoisira, namai wake hatitoonani. Uyu anotonzvenga zvisingazikamwi nehama dzake. Saka angakouye here iye achiziva kuti ndova ndikuedza kutsanangura kuti iye haatobvumirwi, anotonzvenga kuuya kumba kwangu. Mwana wemhandu anozouya here kwauri? Ndo ndikutaura ini, aizoti mubereki wako wemhandu ndo ndikutaura. Aripo uyu handikwanisi kuti ndimurape nekuti mirai nditaure ndichidai. Sisi wake ava nehanzvadzi yake wakarehwa nababa wangu, taitogara nawe isusu muno marusapi. Saka handikwanisi kuti ndiwadzinge nekuti amai wakandivenga, handikwanisi. Ndototora swazukuru, asi nenyaya yekuti mai wake nehanzvadzi yavo hationani, ina ndiwadzinge, handikwanisi kuti ndiwadzinge. Okay, rega timbonzwe wakasvirwa kangani? Ndiani vamubvudza rozvinere kana kuti Ashley? Mbori yake inomira. Makaita kangani? Mwana ndini mbuya wacho akakudza mwana uyu. Mwana uyu akabarwa akaremara, zvino kuti anga akatsemuka apa nedada zvese kudzika uku akazotogadziriswa nemaamerikans anogadzira aya. Zvino nzeo yake imwe saidhi racho harinzwi. ko rinonzwa anokwanisa kupindura here? Muturikirei wari padhuze. Mai wake anomvura ichibichana. For interest sake, mapurisa yaende ambondone mishonga yake anoshereketa anoti masaramusi sewaraya vanongokwira mawaya munhu anoshereketa vanga mukadzi vamazivai masishigara saka avatopedza wana mai anoshereketa mishonga yakavereto vasataura ndakagara mumapurasi ndichimudiki chaizvo chitamba uchiona vanhu vanoita zvezigure vaya ndiri dhiraivha ari kunyepa inotobuda akamwa mushonga nhasi uno mangwana hamuioni. Murume uyu itsotsi ende munhu anoshandisa mushonga. Mambo rambai kuti mapurisa abudwe nawo nemurume uyu. Vakanyoratidzwa zvavaparadzwa nemunhu akuda kurasisa nyaya mudare murume. pamusoro wemambo murume uyu anoshereketa, ane mishonga wakashata wekuti akanyeka mukadzi odzoka mbori yodzoka mudumbu adaro ndo anopindira wakadzi wevanhu vechiita totura murume wati pachikungura onyenga oenda ndoye mashiripiri wafanika sewaya vanonzi vana abhurakata yokufamba pawaya wamwe wekuti anoshandura munhu omboita zai ndoye mashiripitu saka atina mukadzi munhu munoyu ndo mashoko ndakubvunza murume uyu wekunyengerwa mwana nemukadzi
pamakanzipinda mubedroom vanhu vari kundiwenga wakanditi vanonditi ndakanyenga unewo zvandakaita makaonei zvaakabvisa bhuku zvese zvakanga zvakakwana semunhu wemurume makamuona semunhu zvese zvakakwana saka takashaya kutitadzira chichezvikudzokuna iyo zvakakwana papasachaenda kusvute ndakaona pani pamusoro emambo kachangamira senyaya yekuti kunzi ida kuona chiremba kuti aonoonekwe ndaifungidzira kuti udaidare tamboisendeka iparutivi aenda kuna chiremba zvabuda kuna chiremba zvichatibatsiridza panyaya dzese dziri ndatenda hangu pamusoro emambo handizo kuti ndakanyora mapepa aya ndini here aya ndinawo aya toda kuti muonewo imi akanyorwa nachiremba chokwadi achiti hapana aiwa ndinoda kuti muone kuti zvakanyorwa apa kuti ndiverenge kana ndogona kuverenga zvisiri izvo ndofana kuti muzvione machitairi tinana chiremba asati aenda kumwanga tomupa kunana chiremba wedu opisa ndatenda hangu izvi ndatenda hangu madzishe munomatisi mukwaya ba nimudare regerai kuti akwaya muno hapana kana chibhilo mutari provincial hospital surgical discharge summary FBC UNCS kweDare 75 milligrams Mstart elevate to end of bed. Satana Mary ndandinofungidzira kuti nyaya yaAshi uyu since iri kumapurisa ari kunzi iri tomboisiya toda kubata zvemudzimai uyu ndandinofungidzira kuti vanoisa rutaro muno mumenesa kwachiremba wedu chiremba wechiwana oona zvaanoita izvozvo izvo futi izvozvo izvo zvinogona kuti kubatira kuti kana akaenda kwadokta togona kunyorawo zvabuda muno mukoti kuti mwana chiremba wedu anoti anosenzesa zvakati ngekuti kuona kwamutangamiri ari kunyanyomhanya kurema hwake ende asina kumoseka akuda kutovhaira nawo zvinoreva kuti ndewekugadzira ndanotoda kuti atizwe kwaari kuti iwo urema hwake hunge hukuberekwa nahwo here kana kuti zvakatanga sei. chirwere chinonzi henia chirwere chinouya chirwere chinoti matumbu anodzika kubvas difference zvega chirwere chinoda kuti vaoperation chinobatsira kuri pahenia iri patumbu tine inginohenia neincarcerate henia inoda kutsanangura inozi inginohenia inongodzika chete matumbu chanongodzika chete munenge kumbatso different then anongodzoka wodzoswa futi haana inezvenana ipedidinisa anotogara kuzasi anotogara sirega apedze kutaura saka iwo paya paisone the things kuti operation yachede kumwenda kuwapula kana anga aora paya panosvika wocheka uya kubatanisa kana zvizoadhonza wodzoka dzimwe nguva futi inginohenia inogona kudzoka yega ichipinda futi ichidzoka yega haina nezvesexual intercourse nezvechinyaya haistop anything ipapo asi ndoda kumboenda zvangu panyaya yekurwa newakura nematare sendikuita noita sa neimwe engo yekuti paya paya ndoti vanhu vevakadzi kanyabhesa kuti nevanhu vevakadzi vanogona kuti kukupai kuti false information mane nyaya yenyu yakakamboita futi iyaye yotakambosvika mbakazovana natina shimukabe paya paya mukadzi uyu akaramba akamirira pane mukomana uya asi at the end takazona mukomana uya asina mhosva saka tese tinogona ngoti baba avo zvechokwadi
wari wrong zvecho wakarara namai avo iwe waine umwe munhu waunoziva kuti ndakararwa futi naye saka gare manyasa ivasedza kune mukadzi kuti pamberi penyasa kutaura ichokwadi kuti uyu zvecho ndakarara naye kutopa tampaoni kuti ukazona zvazodzoka asiriye mutongo wako unozopihwa unenge wakaomarara zvakadii zvakaita seise nekuti nangora vachiti babava zvechokwadi ndiwo wakaisawo pamwe zvimwe wasiwo wakaitisawo pamwe handisi kuti handivo tingotarise on both sides tichiteera nemapast events akamboitika kuti wakadzi vanogona kunyipira vachinyipira umwe munhu iwo asiri anonga akazvita izvo right apa pane mwana ari mune pamwiri pakiwo iwe uri pamiri pani uri pamiri pani nhumbu yako ndeyani akarara newe ndiani so pane nyaya mbiri kuti tinokwanisa kuti ngaimire uyu azvarwa anoziva kuti nhumbu ndeyake uyu handiti yoenda kuma-DNA test yoonekwa kuti mwana kana ari wake it means ichokwadi kuti anorara nechi ende mai avo vane chokwadi nekuti yamai avo havasi kuziva vairara nemurume vachirara naye nguva imwe chete saka pakachangamika ndikuona kuti senyaya yauya mudare izvozvi iri kutongwa baba yavakamhangariwa nayo ndeyekurara namai avo but vari kutaura kuti inini handina mboro haisenzi ndo kwavari kutaura but uyu ari kutaura kuti ndiyo wavakarara naye chete ka ari kutaura kuti ndiyo chete wandakarara saka nhumbu yake automatically inenge iri yani yeuyu saka kana aine nhumbu yeuyu it means kuti zvese anga ari kunyepa kuti haimiri muchabatsirwa futi muchazwa mukoma kweDare kuti ava vachibva muno uyu ari kuenda kwadokta kojekwa kuti ikoti yakamirira izvozvo koti ichasvika kuti pekuti kuita ma-DNA test nemwana uyu saka ndipo tichabata futi baba wavo kwamuri nenge yaisi saka toipospoda kuti kusvika mwana ari azvarwa ndo pachauya maresults acho ese nekuti apa hapachisina chekuchanyepa ndawachiripo kana ichibuda nekudzoka paine mishonga zvese zvichadii zvichabuda pane mwana musikana right taura tizimashoko murume yavo yakanyatsoronga nyaya yake chete nyaya yayo yakarongwa chezvo chengetoswa ipapapa mwana wacho akasatourayiwa uchasatozvarwa ipapacho zvonetsa zvinonetsa nyaya ndezvemushonga zvaari kuita anovhara mwana kuti asatomiro kana kutobva nhumbu yacho nongona asina munhu anodzorera ipinda mudumbu yozokuya ipapo pemishonga ndo patiri kutaura kuti zvemishonga kana iri mishonga tinochiendesa kunana chiremba wedu kuti wabvise varipo wana chiremba so that agadzirwe zviripo zvacho kana zviri papa zvibviswe so that zviri zvigadzirwe nyaya iri panapa ngeyamai andiye musikana munhu zvino isu uko tinoda evidence chete so ngaiende kuna chiremba wedu kuna mai avo iyo ikazopruvha iyo yakutodzoka futi kuti kana zvengatoroguzwa vanokwanisa kuti kana chiremba ari kutaura kunonzi kunyepa havazimba vana chiremba wacho
anokwanisa kudaro asi kana achinge abva kuDNA hapaisina kuti marambiro uchaita ndichidzoka panhau yake uyo nhau iyoyo mabudiro ayakaita kunana chiremba inhau yakabuda ichida kusovha dambudziko rakanga riri mumusha. Saka izvozvo wana chiremba hatiti wakatadza nekuti dambudziko iri mwana mumhuri anga achiramba. Saka midzimu inokwanisa kuti iuye yotokonya kuita kuti chokwadi chiri chibude. Ende chokwadi chakabva chabuda dambudziko ravo remhuri iro rakabva radi ndo chaikonzeresa maproblems akanga ari mumusha imo. Saka kubuda kwayakaita yakaenda ikanosovha dambudziko rakanga riri mumhuri wachiti haasi mwana wemhuri. Saka hatingati wana chiremba wakatadza asi kuti ndo kusovha kunoita matare. Kazhinji matare aroya munhu achitaura ndinoroyiwa nanhingi iye munhu iye ari anotoroya. So taakuti isusu haana mari awe hatichiti asina mari wana chiremba wanenge wachida mari asi kuti nyaya hairowi. Oenda kuchipatara kwaari kundoonekwa mwana kana azvarwa then oitwa maDNA test. Kana kuchipatara kukapa report sekutaura kwaari kuita chiremba ari muno nesi ari muno muti ndo mamiriro anenge akaita Zvino. Saka anondoonekwa kuti haakwanisi here kuita sexual intercourse neurwere hwaainaho. I think ndo dare riripo kuenda kuchipatara handiti zvapasina apo mari taida kuti tionesa nenyaya yemishonga yataurwa nemishonga haungabvumi. Saka mapurisa ngaachiende kuna sajeni. Iyi nyaya taakuiposipota kusvika vanhu vairi awadi wazvara wasununguka toona kuti mwana ndewani. Magashanga apa mudariukona senyaya iyi semwana kana kuti kunyenga mukadzvenyu zvinobvuma wese waripo asi uyu ari kuta kuti ine handigoni kunyenga handina handitorina. Saka weti karipo kana patanga kutaura nyaya yake atanga kutaura hamusani mandibvunza ndipe vanhu vanoenda nawo ndo zvinhu zvaanototemba ndo urwere hwandiinawo kwete zvandotemba nazvo ndo urwere hwandiinawo. Havanawo mhuri here kuti mukadzi wakambororawo wakabara mwana kana kuti zvikangoita seizvozvo akatoenda nedambudziko iroro. Ndikuona kuti panapa tinenge tine ruzivo. It's like a legal practitioner or is a doctor. Nekuti ruzivo anarwo matsananguriro aitwa nevakuru naishava. Nini ndiri kuona sokunge imwe mibvunzo iyi inoenda futi kunovhara zvavambotaura. Ndiri kuona kuti laini racho neramazotaura nemambo zvikabatana ndiri kuona pachikuda chinhu chakanaka. Nekuti pane yane mwedzi mingani imoneniyani mwedzi mingani saka 3 months chete dzatinomirira zvichidii. That's correct. So we say 6. Chisimuka mupurisa ari kupanze haina kupera asi kana angozvarwa mwana 3 months mobva mauya oita maDNA test
ora tichisimuka henyu tende